Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Richiverengwa naye wenyu skimba nofumura noitama. Timu yangu ndi mukuita si katadzoka zvakare zviri kupisa na skimbo aiwa zviri kupisa akatope timu yangu pasatapinda pane nyaya yanhasi chi mangobayo pachasamusare pane zvese zvichiitika zviri kupisa pasati kunotiva andi hamangoma hapana kana zvikumbozichi hapana kudiswa basa redu ratata tochuza ndikunyeba fireman tasingarowe fire tasingarowe fire patakazopiwa mukombe wedu unzi 3 soldiers tasingarowe fire chinza mubvumirwe kupinda muno maybe maita wana diki nairi minana yacho yaitaura amen tosangana kudenga gogo colors tosangana no problem kina soldier love apana dozim dance yacho killer team chairman atombo muerenge fire chairman to muerenga iri pai triple chairman to muerenga papi patuno akwane pai paisha mawani uyu munhu uyu chairman akwane pai paisha kuti tiwane munhu akatotadza kuuya ku 3 Kings because of this man soldier love akatotadza kuuya pakatorwa mukombe chaiyo 3 pai akatadza kana kusvika because of this man because uyu mukomana aitaura chokwadi uyu aikuimba kubva kubhutsu dzawakapfeka kusvika kuhead asina kunyora achingotendai kuti akabva aitwa hero futi akadhikilewa hero tikurwadziwa mhamwe akadhikilewa hero kufara izo status asi mukomana takamuregerera Bozi ino inini Saura igara nebhegi rake roupenyu hwake. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Richiverengwa naye wenyu skimba nofumura noitama.